Mozambique. Just arrived for the conference, and the atmosphere is very good. The conference, the first service that we have attended, and the second service we have just enjoyed. The people here love the Lord. They are keen to hear the word of God, and they are very cooperative. And I think in future they are going somewhere because of the love they have for the Lord. The country is good, very good. The environment is conducive, especially for crusades that can be held here. Of course, I notice, as I've been discussing to the president, they've got a lot of pastors who are untrained, and they would want to be trained, and also they would want a Bible college opened with our support, of course. Yeah, quiero llegar a un coche. I think I did. Hectares. 46 hectares. Yeah, pano apa ndo patinoitira misangano yese. Yes. Central region. Central region ndo ipi? Ndo inoti Manica province, Sofara province, Zambezi province, Netete province. Ndio central. Yeah, tozoita imwe nzvimbo iri ku south. Inowanikwa muGaza province. Inobatawo maprovince matatu ari necheuko. Tozoitawo imwe nzvimbo iri ku north. Inowanikwa muNampula province. Ndo inobatawo Nampula province neNyasa province neCabo Delgado. Ndo mafambiro atinoita. Asi gore rino iri tine musangano 1 uno nekuti takange tine ma-election. Saka gore rese ratinenge tine ma-election tinoita musangano 1. Asi mamwe makore tinoita nema-region iyo aya. We-national ndo anofamba manje. Pano apa pane assembly neprovince ndo vanoshandira pano. Fanika nyumba iyo ndeprovince. Kune imwe iri ngecheseruko ndeassembly. Pane assembly inopinda pano. Saka weprovince watori nedira wari kushandawo uko, kunoku ndekwe national. Saka munorima here pano? Pano apa kulima hatisati tatanga kulima, asi tinopfuya. Tine mbudzi panapo. Dzinosvika kuma 12 dzakambobiwa mazuva akapfuura, asi tatanga futi. Saka imi mukati mubasa ramunaro, help yamungade kubva kune vamwe ndiye? Help yetingade kubva kune vamwe ndeyekubatsirwa nyaya huru
ngeyeBible College. Okay. Hatina Bible College munyika mwenu. Saka muri kuda kuvhura Bible College? Yes, ndio pfungwa yatinayo. Mukaivhura inenge ichiitwa papi? Zvinongofamba nekuona mamiriro zvinoita. Asi painga mwakanaka ndemuno mucentral. Kuti wekunoti, wekusouth vanoitawo pakati. Ndonzwa kunzi kune nzvimbo yemanhinga. Pane nzvimbo yakanaka chaizvo. Yakanaka chaizvo. Iripo ndeyechechi. Ipapo apo tine mamigamu akutotengeswa. Tine chigayo chiri kushanda. Neimwe tiri kusima futi mapuranga. Saka kana tikati isu seZimbabwe tikubetserai paBible College, ndiyo nyaya huru itiri kuona inoda kuti tisumukire pairi. Maana coordinator angaite zveBible College? Yes. Isusu tikawana vanhu vakaita sana Simrefu kana vamwe vari kuBible College anogona kuuya kuzokubetserai kutanga. Ndizvozvo zvinoita zvinofamba. Zvokuti vanhu vanenge vanokwanisa kuzobhadhara mari zvose vanokwanisa kubhadhara vega. Zvinofamba. We've just finished the conference in Mozambique. This is my second national conference that I've attended. The first one I attended in the 80s and 80s, and I was a young man, a young boy who was just following the senior elders, Wanababa Mvenge, coming to preach in Manica. And this conference was held at Chimoyo, and it has been very good. The welcome was just something else. It was nice. Accommodation, they did everything for us. I enjoyed the lunches and the suppers with big fishes that we're eating. They are just lovely. They are lovely people. The Mozambicans are just lovely people. And we've just finished the conference where the leaders were being dedicated and anointed for those who have been chosen to lead the church in the past 3 years. It was just awesome. I've never seen the love of the Lord like that. And on our send-off, we were given some pastors who escorted us right to the border post. And they really made sure that we were not worried by anyone until we crossed the border. We just love Mozambique. I wish if I can go back again for another second trip. Thank you so much. May God bless you.